mutungamiri wenyika yezimbabwe onzi aiwa onyadzisiwa nemaneighbors ake, apo panoonekwa kuti dzakaenda ichilema naCyril Ramaphosa. Vanova maneighbors ari very close kuna Idi Mnangagwa vashayikwa aiwa kuMount Hampend muzora nezuro vachinzi vasati vasvika. Sana pinda masvika buda nyonga muzora nhasi ribva wasubscribe like turn on the bell icon. Panapa tinoona kuti vakomana vanoposta mapictures avo nyora vachiti varume ava vafunga kunyadzisa baba vedu vaMnangagwa, maneighbors vatengesi. Breaking news: South Africa president in Zambia vamirirwa nevamwe vese kana kuuya. Sapanapa tiri kuona kuti aiwa these guys vari kunzi aiwa vafunga kunyadzisa mutungamiri wenyika yeZimbabwe, ndivo vakomana vari padhuze zvekutoti ndivo vangade vatanga kusvika. Vanoona kuti mamwe mapresident ekuna naMalawi ndivo vakatanga kutosvika vatori far away, but tiri kuona kuti panapa akaenda ichilema zvingori obvious. Kuuya kwake kwakuri debated, kuuya kwake taona kuti angakwanisa kusati uya nekuda kukuholda the event virtually muzora nezo, kunyange kuti vane important speech yafanira kudeliver akati handoitaura online handikambonorari kuZimbabwe. Toona kuti Cyril Ramaphosa ainzi yafanira kusvika muzora nezo aiwa kuma around 6-7 pm but haana kuripota, so people expecting kuti angakwanisa kupinda munyika yeZimbabwe muzora nhasi. Aiwa chitiko ichi chashamisa vanhu chikavhundutsa vanhu chikazoona kuti aiwa pane zvinhu zvinenge zviri kutoitika apa, noda kwekuti aiwa this summit yakagara ichingotaurwa kubva kudhara. These guys they could reschedule, vaikwanisa kana kuita mamwe maplans avo kuti aiwa zvataifanira kuita taufanira kureschedule tozviita mumwe musi, tokwanisa kunyatso kuspare time kuti paSADC summit tonyatso fully attenda. Panapa tiri kuona kuti vakomana ava vakabva vati zvavo hatiuye. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinai comment section medu, musana subscribe, like, turn on the bell icon.